Koma, did you miss me? Fatso. How is it? Good. Eh? Koma. Ndiwe. Alright. Kubva waenda kubva watinya kana kufuna ufone kuti takufona ubatike. Amkoma Kuita nedzichibe. pane midzi dzenzi chimboitika apa mkoma. Ndisaya nechitenge ndiri kuigreso. But ndeda kuzoti ndikuratidzei Maggie. This is Maggie, my girlfriend. Maggie. Ndo mkoma wangu. Dangu iri mumba medu. Koma. Aiwa tafana kuziva mainini. If you were at home, relax as you pana ndopamba. It's not much, but it's something. Koma ndimuroro wawashenegere. Ndine zvangu. Since mainini wapanapa. Pamwe wangu pamwe mafembera kuti mkoma nhasi waiswa washeni panze. Yeah, adai mandimopinda mumba. Changu bongo shigere. Tumbeto wani chimu koma chimbo asukira nembo amukira. Kuti sekongori sana. Correct. Ko ndo maininira. Nambo kuigire chimo. Koma, how did you end up maugara pa wheelchair? Wheelchair. Maggie, tsuva kuno. Yo Maggie. Andisuzvida zvaurite izvo. Usikone kunimanikidza zvisondikuita. I'm not done for you. Zvakunimanikidza ndokuzona mukoma wako. Kumanikidza chini. Hauna kubvuma wega. I invested a lot on you, Sha. Undudzora uchandiri. Unondida. Let me go, Farai. Uchienda kuno. Usikone here kuti kunimanikidza. Maggie, unondida. Munorara. Paucharara, pauchamuka, unomuka wangu. Iwo. Kambonofurwa nemhepo. Come. Father the man, how are you? Body. Bubu. How's it? Yeah, Bubu. Anti murenda pamda. Yeah, that's one. Mafungepe. Atapuma. Batani. Madi. Mushe. What's up? What's Adam? This was just measure, my friend. I was born naked, so gotta relive those moments. I can see that. Yeah, ndasangana na Faraya. Akura when I was out of Voshira. He's a big man now. Yeah, and he was talking a girl. Do you know anything about that? Yeah. It's Kanagi. Oh. Oh. Akura. I don't do what Akura. You know he's going to get ahead, right? I know. Oh,
Human behavior is very strange, I tell you. Right. I mean, at least from the time you show up, they seem to be in love. I even felt jealous. I start remembering the time when we were young. No. But as time goes on, true colors start showing up with one of my issues. Yeah, but I think you are misunderstanding. Can't you? Human behavior is very strange. I don't mean him. Him I understand. He's in love. And people in love change all of a sudden. What I don't understand is you. The whole world knows. He's going in the wrong direction. He's going to get hurt. But you don't tell him. People are stupid. People do stupid things because people are stupid. And he is going to do the stupidest thing ever. And you know that. But what I don't get is, why are you not telling him? Why are you not telling him? Talking is your thing. But I tell you this, buddy, you need to tell him, you need to warn him. Not everyone you love will stay. Not everyone you trust will be loyal. And not everyone is going to be your friend, is going to be there for you. And people sometimes... It's better you tell him. You see, you got big words. Man, you go and tell him that. And this is one of these... Nothing can go wrong. Eh? I'm telling you, buddy. When that day comes, I will say I told you so. I will look at you and say, I told you so. Let's hope we will never get to that. Oh, we will get to that, trust me. And this is obsession. You don't stalk girls. No one has a go why and they go. You're right. The girl is hot anyway. What? My BMW. My young guys these days, our champion in Kuala. I'm not talking about what Victoria. You know the shop by the Panama. Booty. Man, it doesn't matter what you. There's you are just another. My AVM buzz is yeah. But upon watching those all good days, you know, this is in a man in my boot. Yeah. And how big? No, Nanamireo. Oh, well. Baby, back in the Ah, come mining on no bigger. You are a teaser. And what I would what I went, I was with us. How for Panipa Fuira? As it is, Ngapuire Munosuda. I know, but that's stuck on you. All right.
kundithreaten. Mine, calm down. Chief. Andichamurambisa. Hatisi kupindirana pane zvazvinoita. Ndakamuudza but he doesn't listen. Anonditeera kwese kwandinoenda. Handina kana freedom. Chemwe ndogara mu-relationship abusive kudaro. Ete mine. Asi ezoita rudo. Makambotaura ina someone. I talk to him but he doesn't listen. Ndoziva kuti anondida. Someone kuti akubatsirei pama problems akina. Andisati but inini ndakutya kuzongopatika ndakafa because vanhu vari kuurayiwa nemaboyfriends avo zvikuitika munyika. Vanhu vari kungonzi vaurayiwa. So I'm scared. Hey. Nyaya yenyu inotiretsei. But inini chinondinetsa mazuva ano ndechekuti marelationships akawanda mazuva ano. Vamwe vari kupinda because of money, vamwe vari kupinda because of peer pressure. Hapana rudo chairo runyazopinza vanhu. I understand kuti maine name hamuchada. It's your right. Muchiramba. Uchataura naye. Well, thank you. You're welcome, man. Muchadoita maine wangu. Aya, hazvichaite. Kugara uchishungurudzwa hazvibudi. Chokwadi. Chokwadi. Ndichataura naye, don't worry. Aiwa maita here. Taure naye because takutosva. So ndudzi. Makasangana sei? Fatso. Kuma. Kana zvisiri kushanda, regera. Maggie haasiri musikana wega pano panyika panapa. Haasiri musikana wega. Kuno vakawandisa chaizvo vasikana vaunokwanisa kunge uchiwana, vanokwanisa kunge vachikupa rudo rwaunoda iwewe. Mukoma uyu hangu musikana neichimuda mukoma. Ndakatonyora hangu murudo pane musikana uyu. Rudo harwusi zvaunonzwa iwewe wega, asi zvaunoita kuti vamwe vanzwe. Ezvinezvi uri kumutyisa, ari kutya, unomuvhundutsira. She's afraid of you. She doesn't know kuti reacta sei kwauri. Ndakunzwe mukoma. Ndanzwisisa. Ndoimba kuti wanzwisisa Fatso. Nokuti nyaya iyi kwaichakutora ka. Ichakusvitsa kunge usingafungire kuti unokwanisa kunge uchiita zvinhu zvakadaro. Zviri nani kuti ugare zvako wazvisa pari safe. Hapana munhu anomuka nhasi achiti hanzi nhasi ndoda kunoita zvakadai. Zvinongoitika. Saka ndoda kuti uite watch out about that. It's okay. Handichaita sekudaro. Ndoziva zvinorwadza chaizvo kuti uri kuda munhu so much asi haasi kukwanisa kuritena rudo rwacho kwauri. But kwandiri inini kana zvinhu zvakadaro zvaitika zvikureva kuti chii haasi wako ariko. Ndoimba kuti wanzwisisa. Okay. Because me I still need my brother in good mind.